Panguva ino izvo zviri kususpectwa nevanhu zvinzi, aiwa, generally anhu Nelson Chamisa, vanhu munogona kungoona chishamiso chisati chaonekwa pasi pezuva, muchikuona vaviri ava vangona kana kungowirirana. Panapa tiri kuona kuti macitizens akumira panapa nageneral, aiwa, Vice President Constantino Chiwenga. Kunyange zvavo panguva ino vakanyarara, hapana kana rimwe shoko ravati vati bufu. Panapa tinoona mashoko anochitogwa nevakomana varakashi. Vanhu vari kuuya vachimira nageneral vachiti musavanyepera general, vanhu vakanombotaura shoko rakati. Ndisanapinda mashoko amudanyigwa panapa, kuti wasubscribe, like, turn on the bell icon. Timida pahandle yevarakashi for ED Mash West vanoposta, aiwa, magenerals amuri kuona ayo ari chisaluta. Vanobuda nyora achiti, "Generals, the two vice presidents want ED Mnangagwa till 2033. Zvadigwa shuga. I wonder who is going to say no to ED term extension. Remember, there is nothing like an opposition party in Zimbabwe." But #ED till 2033. Ndo mashoko anobuda nyika panapa navakomana vachi varakashi. Tichipinda panapa mucomment section, vanobuda nyora vachiti, "Musanyepera VP vedu Mukanya, havaiti zvisina basa." Tona varakashi vanopinda vachiti, "Mukanya, vati usataura zvausina zera nazvo." Mumwe anobuda nyora achiti, "You just need to loot more." Mumwe varakashi vanopinda vachiti, "Do you have evidence of looting?" Tona vamwe vanopinda vachiti, "2030 anenge asisipo." Vanopinda vachivabvunza vachiti, "What is Mnangagwa achieved for Zimbabwe masses, not his looting cycle?" Mumwe anopinda achiti, "He won't even make it to 2028." Vamwe vanouya vachiposta picture rageneral voti voti, "Ndo zvavakakuudza here avo?" Unobva posta general achiti, "General Chiwenga, ndo zvavakakuudza here?" Mumwe anopindawo achiti, "Akamboti yes ndiani to this, aiwa, 2033 vision yevakomana vevarakashi?" Tose mafungiro enyu munoti kudii? Tiona, aiwa, vanhu vazhinji vanomira, aiwa, nageneral Chiwenga vachiti, aiwa, musavanyepera, havatolerate nonsense dzamuri kuzama kuda kuuya muchibringa up to muchida kuvati vabvuma, but ivo vasina. Mbotidzai mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Kudai comment section yedu, so subscribe, like and on the bell icon.